Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Dave? And it's somewhere. We have to just. Sorry, I was sorry that I really shouldn't have taken it out from you because pressure actually. It's only stress. Don't think I'm to suffer from depression, child. It's okay. Let's go inside. I'm just this close to giving up, by. What's really going on? I don't know. Every time I think okay, I'm doing the right thing, it just feels like it doesn't really wrong. And then when I'm doing it really wrong, it feels very right. Sarah, that's all confused. I've told her to give up. It's just too much pressure for me. I understand. It's not like I really have anything to say and stuff, so yeah. Yeah, very sorry, sure. I know it's alright. It happens, eh? It's fine. So, what you got? So I was about to cook. You can go inside. I'm a bit impatient. Sure. I feel you. And you know I'm appetite. Because yeah, I really love my husband and I've been going through a lot to try and save my marriage, but it's just not working. It's very hard living the whole year with Namurumi. I've been trying this year, hoping that maybe I'll save my marriage, but shukuramba. You know, I can't possibly try to put myself in your shoes because I've never been in this kind of a situation, but then I think you should just try to hang in there. Everything will be okay. I can't really... Okay. I don't want to lie. I don't know what you're going through, right? But everything will be okay. This is just headed for doom, child. Yeah, okay, azojoka. He's trying to clean any, but I'm just feeling ndungona resentment. Ndikutoona kuti akutosemeswa neni, ndakutomusemesa, akutoona unge ndiri lucy. And but in every situation, you can't find a say room for one, so that things can always go well. But I understand you. So don't stress too much. Talking about I know. Wamuga. Yezu mamuga demda. Tu. Anje mama wako aenda huko kunaimba kuna ndichera. Ndikawarongera ndombe. Mama wako achacheka. She's going to cry. Yes. Sachi kandika. Sachi kwa moyo mangu ya. Andika. Mai wako match.
Vachachena. But you can always come here though. Chilla, you know. Ndidi zvokuzoparadza musha wenyasikana. Choparadza sei? Pamwe Asi zvikuitwa makonyu zvine chekuita nefamily yangu. What's really going on? Unongochiparadza family yangu how? I don't get it. What are you trying to say? Ndizivei nasikana. Ndizivei. Ndarekedza ndini zvangu ndasiya mwana. Wait. Is there something I should know? I like what? We are friends. If there was anything that I wanted to tell you, I would have told you. I would have told you. And it's not gonna energy. I just feel like giving up. Kana kufema kuchaiko ndauda kutongoita give up. Ndakaputsa musha wangu ndega handifaniri kunge ndichimira mukata kuputsa wenyasikana. You've got a good thing going on. Anyway, Vanessa, this statement you're going to repeat every time go to put a family. What's really going on? I feel like pese pandoenda ndingokonzeresa zvese zvandoita zvine impact. Ndakabva kumba kwangu ndikasiya Lily nababa Tanya, and they seemed to have a good thing going. Kudzoka kwangu Lily disappeared, mandisira mwana. Ndakasvika baba Tanya ina Linda. I came in between, ndobva vaparadzana. Saka I feel like I'm caged. No, you're not. Baba Tanya is your husband, Kaiwe. Saka zvoita kazoita senana vasikana vake Lily with the picture. It's not your fault. Lily ndakatotora murume. So what are you saying? Pamwanga wana better food. Pamurume wako? Iye kabatanya. Who does that? Ndandisachana nake amen. Unoziva ndiri kungozvibvunza kuti ko ndakatadzeko kochiko. But one thing I've surely learned, I'm never going to keep a secret from anyone. Yeah, you shouldn't. Yeah, you shouldn't. Because You shouldn't. ndakuti munhu My secrets are akashata. right. Ndakuti munhu akashata. Kushata wonako, but my secrets are right. Paanozobuda ka. Hai, zvinokanganisa vanhu vakawanda. Ameno. But everything will be okay though. Let's just hope and pray zvinoita zviripo. Handiendi ndinofida mwana. Hamsena nabatanya. Ndiyasara naye ndisiyana mwana. Alright. Ndimborise zvako ndipisa zvandifanikezvo. Hamchada kubika futi. Saka ngauchindiedzera mhara. Kodai ndabvuma. Handichabva kuenda here. Iwangogara tabika sadza. Ndinoda kubika sadza nhasi ndakabhuroka. Ndinobika navegetables. Kondo pawagara. Ndaona kamugariro wawaita kuita kuzvikanda chaizvo. Ukunzwa iko? Chi? Nanzwa nemudumbu zvezvi anorimbomira zvakanaka. Mudumbu chaimo? Pamwe inodaro yapo zvo. Iwe watambura kudai. Ingauya ichirwadza kudai naimi. Ndizvo zvinoita here? Kuwe ingangouya. Haingangouizve ino zvinotorwadza kuti zviite. Haingangouyi ini ipapa ndandotofunga kuti kuya kwandaita uko. Ndandati ndikudze kuti ndakunoona baba vako nenyaya iya kuti tivazivise ndanguva iri kufamba. Saka ameno kuti ameno zvavachataura zvine zvakwamuri nemurume wako. Handizivi kuti vachati awedzere makwati here, munozozvigona? Nemamira kana zvinhu izvezvika amen. Zvino modii makazvitanga? Modii hapana zvekutoita. Awo zvingamboiti mahara kuti woti iwe navimbiso. Hatigonani navo. Hatitogonani navo, hatigonani navo. Aiwa ndikupanzwisisa. Saka mudumbu muri kungomonya. Tete.
ndanzwa Pamwe zvaitaka. ndakaura izvezvi pamwe maacids pamwe angoriwo maacids angonditemesa musoro imi ndiri kurwadziwa Nyongo yacho ingangotanga usina chawambodya. zvinondoti chiini tete zvinondoti chiini baba Ameno vekwangu vatoridzara togona. izvezvi 3 days ndakakakwa Zvino manje ndikaenda anosara achisuka kana ndiro zvaye kana kutsvaira mbandiyaniwo uchirwara kudai. tete mwari mamwe ndoswera mangwani amunoenda nani amen handiri kutokumbirawo vedu andiri kurwara ini Ameno. kumukombo Kusaenda manye kuswera mangwana. eh Aiwaka, iwe baba wako unowaziva kuti hasi munhu wokungosvika uchingotaura nyaya. Ndichasvika ndotombotanga ndaona kuti BP yavo iri papi. Handingangosvike kanichingovatanga unovaziva. ndiri kuzvinzwisisa hangu right munoenda saka munosumuka ngwai Aiwa, ndoenda hangu kuswera mangwana acho. ndichakwanisaetisidai vimbiso anga aripo ka ndaona yeopinion Dai vimbiso anga aripo. nyatigwa tisukane nemaplates vanga zvigumizvo Alright, rega ndisuke tione kuita zvekubika. alright eti maita henyu Nguvaisa zviri zvinyoro Ewe bamni. tete muri right here tete Usingamboti temera zviuni. ndinoda kumbotesta but ndikuona kunge unzai dzinenge dzitori nyoro idzi Aiwa siyai to dzinogocha dzakadaro ndodzonyatsogocha nyama chaiyo kabamni. ndizvozvo mafuka zvokugochere tete Kako kana tauya kuno mota tigochera kati ngangodzokere. totokuurayire mumbecha chai tete Aiwa munotauraya zvenyu. Ngogocha. Bamninika. Ndati ndikuzivisei nyati. alright Kuti handimari kuziva nyaya yenyu yarimbiso. hongu tete Saka nyaya iyi ndakuenda nayo kuna mukoma baba vevana ndonovazivisa. Saka minoti makazvipira iyi. panga kuti kai hapana imwe nzira teta nzira itongoripo ndiye kutongoti tinototenda kuti mimi mabvuma kuti muende kunoona baba Nekuti ka munoona bamnini hazvizoiteka kuti mungokupai futi narimbiso. Zvinenge zvakutoda kuti muwedzere mamwe makwati. ndiri kuzvinzwa Hatizozive ivo zvavanchanodi zvavo zvavachanotaura. Asi ndati ndigare ndakuudzai bamnini tisazonyare mangwana. wokuitira kuti mimi kana masvika uku munokwanisa kutaura kuti mukwasha ari kuita sei ari willing kuripa zvake zvinoda kuripwa hazvisi zvinhu zvinongoitwa nje zvongosara zvakadaro. aiwa kwete taurai zvenyu Saka ndati ndikuzivisei. aiwa maita basa tete Saka ndakaona kuti ndingoenda rega nditange ndauya kupi uno. alright aiwa makatiita basa Ndonyaya yacho. makaita basa hope kuti ndongokuwishai good luck because natezvara Ipo payeka mukoma vanovava zvavo. ayo asi mimi muri weropa rimwe chete hazvingoita kuti ndongoenda inini kandonoti ndakadai Zvingachanzwi. aiwa zvakatoitika kare Hapasisina zvokutoita bamni. Alright bamni. Alright, Ndione kuti ndadi. alright Alright. reka ndimbotraya kutema zviunizvi hanti muchambogara zvenyuka kusvika tauraya mombeya Ndichamboita kana 3 days. 3 days aiwa munoipedza mombe yes babe ita uri ngori lolo ndoda kumhanya kusvika pabatanya since Since what?
Hapana. Toda ngori unabatanya. Unapa mazuva ana kuya uya kuno. Is there something you're not telling me? Kana zvilipo dondwari zvinobuda. Asi mbozomutore gore. It's okay. Ndokurwara ini. Unda. Nanasi. Iwe wakangonaka chiro kana chirwara. You're not making me feel any better. Iwe ndokurwadziwa. Uzodumba rangu rakasunga resei. Unaenda kwa doctor. Unaenda kwa doctor, naona uperekedza kwa doctor. Sina imari ndoenda kwa doctor. Panorwara munhu inotsvagwa. No. Chinonetsa muno muZimbabwe ka. Unoziva vanhu vakawanda vanofira kumba nezvinhu zvingori simple because havana mari kuenda kwadokta. Unoziva nekuregerera futi munhu akarwara anongoti ndichapora pazvinenge zvichiita wese. Andi saka nhasi toenda kwadokta. Andi zvaane 2 days kaizvi 3 days toenda kwadokta munhasi ndadzoka. Andi sara chigeza chigadzirira. Andi Tori ready. Tori ready. Alright, dangona batanya ndodzoka. Andi see you manje. See you. Unoziva kuvula kwakauya? Ndapita ndichifamba muka. So ndakazararo ndichi. Kuti uri kundiporesa. Mafana akubamba ungetereza. Baba. Chonzo changu ndida mota. Da mota? Mota ndokushairi. Muda yakaita sei? Timafeel safe ito turiko mazuva ano something chekuti ndinongokwanisa ngofamba nacho. Yerudzi wacho. Yerudzi yaikala bhuzi. Black? Because unozva ndi mafeel safe ari pamahunda fiti. Honda fiti yakawandirwa. Kana riyo wana, well, it's okay, but I need a car as soon as possible, I'm telling you. Ndokushairi batana, ndokushairi. Mota ndokushairi yazviti. Don't know Molingani mageto yuti mzoro ndaenda ndona plan ndaitombo ndai nitori nemari yacho izvezvi ndaitobva ndatouya nayo yekubairiye kuti mota unoti izoni mari yacho izvezvi ndabatoana kanzoka muchiti mudai kukurumidza kabhachasiya nechingwa kacho handifana madocuments anofana kusainwa chiri icho apa tinotobuda chete ndikuitirai uchada kubaka ndosakandatangokunzwa ndokuziva zindosandotodedza iwewe kana ndokuziva kuti unoita madhiri ako ekudaro aiwa manda musi kuti ekubi ngoda kana ngoti masmosbo singanyanya kudhura paprice apa ndingangobata 5000 jonzo 5000 ndiona kupi mukore uno nemamiri akaita zvino ndosandikuti kana muchidei mari yekuti ndokuitirai tsoka totaura ndi unondudzawo zvamira sei unongonditsvaga ke right ndiani oh I'm making new friends anonzi Janzo pinda holiday yasvika naona ndikuona zvikoro zvavharwa vana chikoro ngaenda dzimba dzavo kana pakuita free manje. It's good when maita nyaya wakadzoka, you won't feel lonely, you know. Vana chikoro vaimboku nenoise yevana chikoro yaimbokuita kuti ufile kungosuri wega, so it's good maita nyaya wakauya. Okay, otherwise ribo ibawayo I'm good. Sure. Kumba ku right. Kumba right zvekuti imba ya right. Imba ya right. Oh. I'm happy to see you. Maitanya mwana ni right. Natanya. Yes. My wife is very okay and my daughter too and my son. Thank you for asking. Nana kusuwa. Mazwana usikubatika. Usikubatika mazwano kana uri umbeita kuteera sometimes, you know. Yeah, I've been busy. You've been busy? Yeah.
nawo kumana kwamba karembedza mabhurugwa ndozvanonga achingodawo kurembedza mabhurugwa. anyway ndachifunga kuti pamwe nhasi tombodya zondo kana mangwana. Okay. I'm buying. You're buying? Yes, because I have a lot of money. And also because, the answer is as this is free because also badala vambera pasaka I'm buying. You're buying? Yeah. Good. Zondo. Alright. Ndinombona mukadzongo. Arondisuwa so. Wangu ko zondo. Aiwa, zondoka. Ndikuenda mtown uzongondisa mari paiko keshi. Ene ndikuenda kutown ndonotenga zondo. Eko keshi chiriko? Inoenda kupi muno muZimbabwe. Chako iwe igara nemari yangu. Ndonotenga zondo ungozongondipa. Ndakutora uimba kuenda kuna doctor because asunzwa bhuku. Mbarwara. Yeah, akufundwa mudumbu so. Munze panapa will take good care of her. Iwewe? Yeah. Na. Mana Mr. Loverboy. Yo fungwa zvizo doctor. Arikanyara natazva basa. Yeah, ndakapa therapy. Uya anorwara ndomurapa futi. Aiwa kwedu kurapa kwakwa kuda kwamukadzi wangu. Alright. Hi guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share. Much love from me, and also much love from you. Thank you guys.